pamusoro iyi uchiona ndakudana imese vazukuru vakwasha nevana vangu nevaroora. Mudzimai wangu haasi kunzwa zvakanaka zvokuti hachatukwanisi kana kusvika awa tiinaye. Akutoda kuzorora nemuchidimbu toti nguva yake yakwana. Saka sekunyaya mukuti nguva yakwana asi vane zvauda kutsangudza mbuya wazvamatidedza. Vane zvavaroda kupupura, saka vatanzi ndikuedze mese vopupura munhu wese aripo. Saka ndakusiya mukana kwavari. Ndikutanga vanangu, ndati ndikuzisei kuti ini ndava kuenda handichisina nguva. Chekutanga ndinoti regerero kumurume wangu, ndakakutadzira ini. Ndati ndioneke, ndaibuda usiku ndichikusiya ini. Ndichinoroya, ndichinorara nevanakomana vangu ava vaita varume vakadzaka. Ndaivadya inini, vamwe ndaidya vana vacho, tozosvika pakushambereka. Zvikukumbira vanangu mutiregererewo. Ndati kuti nzendo dzangu dzifambe zvakanaka. Usiye ndataura. Mai, vai henyu. Shuwa inini ndorara nemi futi. Baba wangu muchirara nawo. Hau amai, hau. Regerero vanangu. Handina regerwa ndoda kwamurini. Chokwadi nai mama. Amudiwa vazukuru here nai mama. Regerero vanangu. Nguva sei ndimai nditambudza nguva sei chokwadi mama kwenda. Saka ndati nditaure ini. Ndiwane kufamba zvakanaka ini. Fambai zvenyu, fambai muende. Saka mai mwana matadza kundiudzawo ndega, munouya kuzondinyadzisa pamberi pakazara vazukuru nevaroora. Chigarai mafa oraiti. Ngavafike. Ava nakana basa ngavafe, mukandidyira vana. Iwe muzukuru wakapusa uri kunyararawo panapa. Ndambiwa panodza. ndambiwa wangu. Iwe tata ndiyambuya vako but tasaoni mapfekero wakaita. Asiwaenda nawo. Vakafyata. Thank you. Shandara mataka shamarede. Thank you. Right. Ndichasvika panguva yekunamatira amai ava. Ndikati vanamatiri vanopora. Oh, thank you. Chakundotinyaratisa. Musitana mabadiri mwana kumwana mwana kuchene. Tinovaira mhepo iri pakati muradakadzi tinoiti ngaibve nemuzita raJesu. Samura katamura kariboda ninga kuri potekare kuri nekatingo racha bracha fire! Fire!